Halo chihwa. Ndiri kumuzwa inini. Imi munochomera kuti mukandobere panapa mungafane nyaya chabatiki. Moti handisi kuzwa. He chichi. Ngindi ndizokumururira kumasurero ngere mubhazi murori ere. Mumboripi. Divaididi. Saka nokurubva kepi kwa mwana mengu usazoadvise anhu zviro zvisisa usingakwanisi baiwo wacho. Iwe. Nemishonga yasiya waita kuti waishandise mishonga wakati murume agare mba, murume akona unomukona. Murume. Hakuna unomukona. Kana mai ake akatomutadza. Inowati ndini ngachataurawo ndichibvume. Ndingabvuma. Ndakubata. Ndibata. Usataurira muzori. Ini handina murume unondishupa. Muchimboona wangu here ndakamufudza ini. Wakatoenda ndakamuendesa. Wakapa mushonga. Kure. Kure udini. Asikoreka baba. Ndakamuendese Dubai. Ende Dubai manje zvapakanakira. Kuti chihure machanza chari very slim. Akabatwa unosungwa. Akuri. Kana rinyari roro akabatwa karaza. Waenda. Wasungwa. Saka kuna nozi jet set Genesis. Ndo vakandibatsira vari kuti direct employment yevarume kubva muno muZimbabwe achiendese Dubai ikoko. Uyo unonga akangwara zvekushine maeyes zvekuti ungazozvitsvagire basa. Ari kutomuti anomuite 60 days visa. Iyo usvike muDubai uzvitsvagire basa pa 60 days dzechini dzokodzo. Anonga ari kunoku unonga achitoite ma-online lessons ekudini. Ane ma-online courses ekuti munhu afunde zvinoenderana nemacourse ekuti akapinde muDubai zvodini ototore basa zvate. Asi chara ngechekuti Dubai kune discipline. Izvo zvichidzoka ari mundege ndinomugarire pamusiwo weRG kudai kuti afuna unobuda kusvika ndatore mari. Ngoti unosvika akaenda kuma-OW. Ende kutoti naye iwo jet set yo hawo chese. Anourora zvese kana ukada kuti ma-CV rekupinde muDubai. Anokupenunchirira kudai. Asi azvidhuri. Sorry. Rudo mazuva anaya ngerwepa phone. Rega ndiende. Azvidhuri ere kumweni. Bhodhi yangu rudo wakuDubai izvozvi ndikutotumira hapana. Ndotoita zvekuti katya. Ndotumira Dubai kwei. Gute pa phone ipo papo. Anonga. Wokuite zvanado kwe. Zvanado kwe. Zvokuti ketye peki chete. Inoite viral. Unoona kuti inoite viral ina ndini zvokuti ndichakupe namba dzawo ejet set acho. Inde ndotozotaura nawo ndinga. Motaura nawo ega. Ogadzire CV kana zvikashupa murume musiye kuno mosvika momboti nyama ikoko mochitumira ndechitire mapikicha. Kune nezbechi kari vari kwe. Rega ndotumira bhodhi yangu rido. Alright, kuti dada bhodhi yangu rido.